Ya kwa ngapela uri muchokwadi yatosunungurwa. Ngari wala su. Uyu mpristi hama dzangu ndiya Jehovha Mwari pachena. Ndiye akapa nyika ine wakapfeka nyama. Inyama baze tiri kuona hama dzangu. Uyu ndiye Jesu pachake. Vese vanoswazira padhuze naye. Chenjerai kwazvo. Musarairwa. Ngari wala su. Waprofiti wese vekumeniketi azimanya kumeniketi izvozvi. Ngari wanesu nguva yatiri kunamata hama dzangu inoda rudo semazwa ake. Ngatishuwirane pabasa rekunamata iri. Umwe wangu waende pusipo pamusangano pano. Chii chamukonzerera sayo kumusangano? Ndingamubatsira ngei? Tisasakirane mhosva, tisasundana. Mayamsvero unotida tese. Munhu wese ndikanga muprisipi. Magarira makaita kudai nebohwera. Mayamsvero kuti kwese kuzare kwese kunofanira kuzara nganhu kwese. Ndozvoda Mwari. Ngoti nzvimbo yacho iriyo inofanira kuenda anhu kudenga. Ngari wanesu. Ngatisachengedzane zvobenzi pamumatare mutakagara. Kana kuti tisikaseri vhangeri. Ngari wanesu. Iyo ri vhangeri riri kutaurwa rii. Mune chishumaire muno. Anda uri zvikuda kwakeba. Kana zvinofadze munhu. Handizvo. Toda zvoda Mwari. Kuti Mwari ndiye unokupona. Ngari wanesu. Mukamaenda mumatare hamufaniri kuti tisase vhangeri ba. Ichocho ndochokwadi. Kurudzanai zvakanaka mumatare umu. Machidzorana pana unonga achishaisha. Wani musakudze munhu unonga achishaisha ba. Munonga muchigumbura Mwari. Ngari wanesu. Vanhu vese vasingasenzeri zviri kwazi kudenga muendi. Zvakadai ngemusangano uno. Kana ungatambe musangano uno matambiro okuita zvinhu. Usina zvawabvisa pamusangano uno wamutumwa. Hausi pamwe nemweya mutsvene ba. Ngari wanesu. Uyu mutumwa uri kudetsera nguva dzese. Uye nezvemunhu nazvo ndione kuwandudza. Hama dzangu zviro zviri kuwandudzwa muna vanhu musikazvioni ba. Ngari wanesu. Vese munozwa kuti waye mbinga uchibvisa zvinhu zvakawanda. Ndiani mbinga yamakazwa imi yakabvisa zvakawanda ikazoite murombo. Ngari wanesu. Zvishoma zvomuri nazvo uyai nazvo hama dzangu natenzi Jesu. Tione kukomborerwa. Zvino kwazvo Jehovha haoni kuti mahara ba. Unaenda nechiona cho chemhamo dzako. Ngari wanesu. Ngatishingire pabasa kunamata hama dzangu. Kudenga tinoenda badzi. Iswe kwa Johani Marangi. Tinonamata Mwari mupenyu uripo. Wotinoona ndiye Jesu. Vese vasingagutsikani gehena ririyo. Kutongwa kuchaita. Ngari wanesu. Tinomutenda tenzi wangu St. Nimrod. Munotirwira nguva dzese. Ramba makatichengeta. Tirambe tichirarama. Iyi temberi riri kuuya itizoona kuipindawo. Ngari wanesu. Wakakomborwa munopinda temberi gore rinouya riri yatiri kupinda riri ari mutsvene. Kuti waiswa chidhino chokunyika itsva. Kururama hama dzangu kunoshingirirwa. Usagara une mhosva kana kudzokera chitema chawaita. Ukasunungurwa upombwe izvozvi. Sondera asungura futi upombwe. Mwedzi unoyi asungura futi upombwe. Aukundi ngei pamhepo yepombwe iwowo. Ngari wanesu. Torai mvura yemupirisiti inosenza zvese mumusha menyu. Mhepo chadzo dzemadzidza dzinozvizoti kune mvura yaJesu Kristu. Ukaisenzesa uri pamambo naye unokunda badzi. Ngari wanesu. Para Afrika. Uzana tezi uzana
Hosana,